Vanhu vakawanda usara vachichema kuburikidza nenhau ye-e-creator guys. E-creator yasiya vanhu vazhinji vakaoma matemukanwa, vazhinji vari pama1, vazhinji vasina remuromo. Hanzi bezhinjinjenyu wekuchina atiza nemari ma-e-creator. Hey guys, pakaipa atori ma1 guys. Kune vakavharwa mari nema-e-creators. Hey, toti very sorry, muri kungotryawo shit guys. Okay, welcome to my channel. If you are new here, please do subscribe and hit the notification bell. Guys, kuna wakasubscribe udhara ndinodada nemuri chidadiso changu. Muri number 1 matoita channel yangu iwe iri pamusoro. So rambai muchikontinue kulike mavideo edu nekushare mavideo edu. So tine nhau yatinayo guys, nhau iri kurwadza vazhinji, iri kuchemedza veruzhinji. Veruzhinji varotaura kuti tapinda ma1 nenhau ye-e-creator. Zviri kunzi e-creator iyi yasiya vanhu vakawanda vari kuchema, vamwe vatoita masuicide, vamwe vatozvisungirira, vamwe vasi kutodya, vamwe varara vari mumagumbezi masikati guys. Hey ma1 guys, hazi Beijing wakuchina kuchando uko. So guys, hapana kana information yetinayo pari zvino, but tiringonzwa kuti madam boss waruza mafollowers kuburikidza nenhau iyoyo, wanga uri brand ambassador e-creator. So guys, handizivi vanewo information yakakwana guys. Tokumbirawo mungokomende mucomment section muchitiudza kuti muri kufunga sei, but tiri kunzwa kuti madam boss pari zvino oruza mafollowers akawanda kuburikidza nenhau ye-e-creator iyoyo. Zvichinzi iwo wanga uri mukati medhiri rekusota rekubira vanhu. Hadzi wanga uri mukati menyaya dzacho mekubira vanhu. So guys, hey pakaipa guys, hey tungochema guys, hama dzedu dzapera kukwidibirwa mari, dzapera kuvharwa guys. So guys, tiudze zvemunofunga mucomment section maererano nenhau ye-e-creator, uye tine ipi advice yetinopanana kune vachiri kulena wakuda kuita matrade forex akasiyana-siyana guys, vari kuda kutengesa, wada kujoina mabitcoin angava api neapi. Tiudze mucomment section kuti mukufunga sei, but panhau iyi guys inini handisi kuona iri safe zvayo. Vanhu vari kuchema, otherwise my brothers, my sisters edu vamwe vacho havasi kutodya guys. Okay, without wasting your time guys, thank you for watching this video. See you on my next video. Don't forget to like, share, comment nekubaya ka notification bell guys, kuti petina upload masini eduka muwe mucha uploadwa, muwe mucha notify guys. Thank you for watching. See you on my next video. Please be blessed and safe guys. I love you.